adziwa nokuti ndaitofungidzira nokuti ndakaita zvemadrama kubvira kare ndakamira pano nokukura kwandaita ndaitarisira kuti dzimwe nguva ndiye achandiviga ndandisingazivi kuti mwari achatonga nokuda kwake asi regedzai ndikutaurire pana Gringo nokuti ndinomuziva vese vakabata naye ndinofunga ndindakabata naye kudarika vese akauya kutafara mabhuku nokuti kutafara mabhuku taibika vanhu vedrama zvechokwadi aive nebhuku rake rainzi yamaguchi saka ini ndine maziso anoona vanotamba madhirama ndakamutarisa aive chimwe chinhu chino ndofunga vanomuziva mamusingakwanisi kuti mudeanga ari pano ndofunga vanhu vese taide tisina kusuwa sezvatakaita.